housing agent. Yes. Chimomira ipapo akomana. Saka housing agent titaurire manje. Saka housing agent zvinorechi kana muchiti muri housing agent? Housing agent means that I look for accommodation for people who want to rent houses or want to buy houses. I just advertise on my shop. If I advertise, the landlords, they come to me. I don't look for houses. They come to me because I'm already established. You're a real estate agent. Yes, exactly. Yeah. They come to me. For example, I can tell you, I bought a flat for a lady who's in West Germany by the name of Valeria. She just got my number. She phoned me. She told me, I'm looking for a flat. I bought a flat for her. I made a transaction through Terrazim Properties, just opposite ABC Auctions. So, I'm a housing agent. Besides the fact that, you know, with this protocol, you know, Zimbabwe protocol, you can't go into register at the city council. By the end of the day, they will take 10% of your money. Yes. But I've got an ID card, but people, they know me. Saka iwo munhu wakamutsvagira imba toda akuroja toda kwamutsvagira imba $80 one room iwo unopiwa mari kana mutsvagira imba $80 kana i50 one room iwo ndana nokubhadhara tenant iri apo aiwa hatisi kuenda kune ava ka nyaya ndeyako iyo tenant mambonzi mukubuda right for one room tenant like nowadays search fee is $5 from here kuti ndibve neyo panapa kuti unoona imba kuti tsvaga imba anditi $5 first $5 kana wafarira imba another $5 to make it $10. All right. For that $10 mafees anoshanda kusvika wabva pamba ipapo. So it's $10. For a full house, right here I've got Prophet Freddy, T Freddy. He wants a full house here, so he's going to phone full house $30. Full house is $30. Full house is $30. Saka iwo kana watsvagira munhu imba toti tenant yanetsana nemuridzi wemba zvinofamba sei? Tenant inotaura nemuridzi wemba kana tenant inodzoka kwauri? Tenant ikauya inofanira kutodzoka kwandiri, ndo mediator. I stand in between. Because handibhadharwa netenant chete, ndobhadharwa futi nalandlord. All right. Landlord anokupa mari? $10 futi. Saka 10. Saka kuita mari ke? Ndizvozvo. Saka month end inotokunonokera kusvika kayo kuti utsvagire vanhu dzimba? Mazuva ano manje hasiyata zvokuti month end manje. Dzimba izvinezvona unongotsvaga at any given time. Vanhu vanongotsvaga dzimba pese pese. Ndokupi kuri hoti mazuva ano? Kuri hoti yezvinezvi Mbare National, because yezvinezvi kufodya uko manje. Vanhu kufodya masimo uri kumuzi ndo akunyanya kubhadhara yezvinezvi. Ima $50 $60. All right. Saka unombotsvaga kana kumasabhabhu unombotsvagira vanhu? Right, kumasabhabhu ndototsvaga dzimba, handitsvage in fact ndotofonerwa kuti tine imba kuBorodale, tine imba kuMutsido Park, tine imba kunonzi kuti Westwood necheche. Vantondifonera handitsvage dzimba, ndototsvagwa. Ndototsvagwa.
saka uite ke handototsvagwa handiite zvokutsvaga pakanzimba pano. I don't do that. Kana mukabvunza kana 10 ndiri papa iri kuenda kubisa wachitokutaura handitsvage aiwa ndototsvagwa ndini. Saka wakapenga ke handizvozvo mukombe mbishana. Saka tokoti alright vanhu vanenge vachitaura vanhu mostly apa vanhu vasikagari mumbare vasikanyatsunzwisisa zvinofamba sei. Pamwe vamwe vanhu vari kunze kwenyika vada kurendesa dzimba dzavo vanokubata sei. Right, kune vanenge vada kurendesa dzimba dzavo vari kunze kwenyika. Right, vanondipa contract yekuti manager imba inotaura nemanager ndotora ndovhura file. Ndavhura file, for example ndine imba ndinayo kana mupanapa pane pamba neiko cash pamusoro apo pakatitesana ne7 apo. Exactly. Right. Right. Ndovhura file, ndavhura file anditi zvese mabills nechichi zvenziri mufile anditi kana vanhu vabhadhara achi maretsi avo nechichi anditi ndoningiririnzi ndofotokopa ndoisa mufile dzima ke mafiles ndinawo. Wakuita sei wakunzwa reggae music handisi kufona yala tipo makadiyo zvenyu muda mari mutsimangani yemari muri papi munai panamba 12 Third Avenue ndopamunondoona topanoofisi yangu ipapo. Okay boss. Iye client yatobva kutokufonera. Client ane machifona handimuzive mati anenge atoona nhamba dzangu apa pane ofisi yako wakapeka. Saka vanokubata sei vasikazive kuti ndo basa ravo kuita. Because kune vamwe vanhu ka uri kunzwa kune vamwe vanhu vanogara noti mumbare chete. Kune vamwe vanhu pamwe vakabuda kunze kwenyika vane dzimba kana dzana amai vavo nana baba vavo vakafa dzine vari kuda kuti dzirendeswe mune nzira dzakanaka. Basa rauri kuita basa rakanaka iri. Saka vanokubata sei. Phone number yenyu tipewo kamukoro. Phone number yangu iti 0776 270 240. Idzokerere futi bamukuru. 0776 270 240. Vanenge vachida kuonani. Mr. Mutenda. Ko first name Fungai. Haunzi Godfrey futi ere. Fungai Godfrey ripa chitupa Fungai. Oh Fungai. Godfrey ndiri kubhabhatidzwa ndiri kuchechi. Alright. Ndiri kubhabhatidzwa kuRoma. Okay. Sandaenda kuFM. Okay. Aiwa tichangova chaisa namba yenyu wokubatai because mukuita basa rakanaka dasoitauya zokuonai ka hamuna kuya kwatiri ka tisi tatouyawo ichokwadi mukombe sezvo munhu ari kuita chi zvakanaka mucommunity yedu ichokwadi kakona naifudzi mufakosi tafara vakudowo vanhu vakaita vange semi ichokwadi vanenge vachitawo chi basa rakanaka ramuri kuita ichokwadi mukombe saka hatu tafara zvikuru sa matipa nguva yekuti tikwanise kuita zvatiri kuita but mukuziva kuti tichaisa paYouTube handiti hatozvikudza aiwa hapana problem aiwa hakana handiti ka aiwa ndakasununguka hapana kana dambudziko zvokuti vamwe vanhu vanozofamba vachitaura kuti ndakazokutorai mavhidhiyo ndakazodayo aiwa kana hapana dambudziko hapana kana dambudziko handiti ka hapana dambudziko mukoma handiti chivataurira kekupedzisira kuti basa renyu ramakuita mazuva ano zvamataura kwekutanga zvaizviya zvimwewo basa renyu ramakuita mazuva ano
right basa rangu randa kuita mazuva ano ndere kutsvagira vanhu dzimba kana uchida kutsvaga imba yekurenta kana yekutenga kana mastendi senge zvino tine mastendi akawanda kwabhoro autotengeswa kana uchida kutsvaga imba kana mastands unondibata panhamba idzodzo idzo dzipi ku 0776 270 vanobatana Fungai Mutenda. Alright. Mune WhatsApp here Fungai, Mr. Fungai. WhatsApp ndinayo. Mwana ngoda umbotanga vambotokonya pa WhatsApp. Ndipo WhatsApp. Kana uchida futi mabasa emumba ekushanda unondibanda futi panhamba idzodzo pa 0776 270 240. Samunotsvagira vasikana mabasa ekushanda kana kuti munhu ari kuda musikana wekushanda. Pamela mumwe andakatsvagire basa atosenga mushopu anakada mabasa kushanda futi ndotsvagira futi is an agent same price iyo $10 ya wakazongonakirwawo zvako wakada kuti mutenda unoita zvaunoita but charge yacho $10 US dollars. Yes. Okay. $10 US. Tatenda zvikuru saka amaita bo totenda baba amuna vanhu vamuda umhoresa vamunoziva kunze kwenyika kana newemuno vemuno muZimbabwe kana wekunze kwenyika vese ndida kumhoresa David Moloteni ari kuUK ndomhoresa Washington Mazivei ari kuUK ndomhoresa Mashau Chando ari kuUnited States of America ndoandakwazisa futi mukadzi wangu ari muno muZimbabwe my special needs onyinyi akopa vana vangani mukadzi wako akopa vana vangani 2 auite ayo hasamanyika koshamwari yangu yandogara nayo ndoandakwazisa futi hayo hasha dzakubva kupi kwedzo shamwari dzangu idzi dzandinatsedze ndobva ndati Firiboni panapa ndohandati baba mano ndobva ndati Eden vari pano ndobva ndakwadzisawo futi maroja ndinogara nawo ana mai Chiedza ana mai nemunina wangu bishopu Michael Mutenda ndomukwazisa Mwari arambe achimuropafadza kunyanya uyu Pamela tarisa kuno kubva utorwa picture iye ndo ndoda kunyanya kuti tarisa kuno usachako tamona maita basa mukoma abo ewe